Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Thank you.
Ambuya zara masango magadi. Tuna simba mkoma Robert magadi ni. Nambu zikurenyi wana mbuya. Wazukurenyu wanenga wanyura muruluni. Asimi mambati. Saka wapindure kwa mwenge muri, za mwenge mchita. Nekuti nana kwa jini funza, kwa mbuya wari kupi, mbuya wari kupi. Zuno kuti ndipe minduro chaya chaya. Antikwanisi, wawu zemega imi. Cheku changa ninoti makadi iko muri ye Zimbabwe. Machembere, machangamire, maombarume, ne vanasikana, pamwechete ni vanakomana. Ndinokuremekedza ndichiti makadi kumatima na kose kwa mungadai makatikomberedza muri. Aiwa ambuya kubatika dzimwe nguva kunotiremei. Pamwe pacho ndeitoriwo musango. Pamwe pacho ndinogona kumbonzi ndigare mudare zvokuti kubuda panze kunogona kurema. Sandokumbirawo muzvinzwisisewo zvokuti pambacho panorema kuti ndirambe ndinogona kungokaruka ndatumwa nezvandisingadi. Saka mundiregererewo asi nguva diki yandinoenda sununguka ndinoedza kuti ndikwanise kubatana nemi. Asi tiri ipapo ndinokumbirawo mundinzwisisewo pama online kuti manheru inguva yakasununguka zvokuti aiwa ndinononga kurara zvangu ndatikwanise kufara tese. Uye tichirongawo tiri pamwe chete. Saka nguva dzamasikati dzinogona kuti remerei, asi nguva dzamanheru ndinoimba kuti vazhinji vanenge vabvawo kumushando tinokwanisa kutaura zvakasununguka. Uye zvekare musaora moyo kuti nhasi mukatadza kundibata, mangwana tinobatana toenda kumberi. Pamwe pacho munogona kunyora mameseji otadza kupindurika. Dzimwe nguva ndinenge ndiri panzvimbo yekuti haitori na network. Saka anogona kuzopinda akawanda. Pambacho apinda ari maaudio kuti ndima download angona totora time. Saka ndokumbira mundinzwisisewo ipapo. Asi ndinokudai mese ndine rudo nemi. Chandinochema nokukumbira kwamuri moyo une rudo, moyo une tsitsi kuti tikwanise kuramba tichifamba tiri pamwe chete. Handitika. Chimwezve ambuya vazukuru venyu vakanditi ini ndakakuudzai asi hamuna kuzozviita. Vakati isusu tiri kukumbira kuti ambuya vamboita kana 1 hour vachingotiimbira chete. Indakaya ndakakuudzai ndakati ambuya ndamirira kuzokoshedzwa nemi kuti tozviita rini. Vapindure vabva vafungidza kuti nini ndiri kuita se ndisiri kuuya kuno kuzoreka kuti ambuya vachiimbira vazukuru vavo. Zvichemo zvasvika ndazviteerera ndazvinzwa. Ndichazadzikisa zvese zvamunotaura kana zvamunoshuvira. Saambuya vevazukuru ndichamira nemi. Hongu zvingagona kutadza nhasi asi mangwana zvinoita chete. Asi nhasi ndichangobatawo padiki pokuti musazoramba mune havi. Asi munotomukateerera zvinoita kuti tikwanise kudzokedzana pamwe chete nevadzimu vedu. Aiwa mashoko enyu akanaka. Ndichatsvaga zuva rokuti tichange tichidzana chaizvo tichiimba tiri pamwe chete vanenge vari kure. Saka tikaronga tichapa zuva rokutiwo vanenge vaida kupira tichiimba chita se ndizvozvo tichangotaura nguva dzakati nhasi. Izuva reduvo rokuti chimbire vadzimu vedu imiwo muri kwamuri isu tiri kwatiriwo tobatana pamwe chete. Handitika. Ndati ndambuya vazukuru venyu ndinofunga vanogamuchira. Pane imwe nyaya ambuya tingati mazuva ano zvichida tingati nekuexposwa here kuripo nenyaya dzesocial media. Tiri kuona vanhu vakawanda vanotaura nenyaya dzebuti kuipa kana kunaka kwaro kana zvarinoshandiswa. Saka ndatirege ndiuye kwamuri munge munopa jekesa ipapo. Chekutanga ndechekuti mubvunzo wangu wamedu kuti chinombonzi bute chii ende rinoita basa rechii? Bute ifodya yaomeswa ikakuyiwa ikazokwanisa kuifemba. Asi tiri ipapo bute rinodzinga mhepo. Rinokoka zvekare mhepo dzakanaka dzevasharukwa. Rinotandanisa mhepo yakaipa. Uye rinoita kuti tikwanise kubatana nemadzitateguru edu kana nemadzinza edu. Bute harina huipi, asi vanhu tisu tingaita huipi, kwete bute pacharo. Harina chakaipa chatingarifomidzira. Oh. Kondinzwa mumwe munhu achiti akandiroya akauya akamweya bute papanguva. Zvazvinoita ndeizvi. Bute ndikakumbirira vadzimu vangu kuti aiwa inini handigoni kuhwa. Pane hondo dzasingagoni kuhwa pachangu senyama. Ndoti vadzimu chimire mubve murini. Okay. Vanohwa asi muzive kuti hakuna munhu anohwiswa asina mhosva. Right. Kana wanga uchiziva kuti une kufamba kwako kwakaipa, ndikatongochetawo bute munongosanganawo nevakuru vekwangu. Okay. Saka pamwe pacho ndosaka tichizonzwa kuti tinonzi varoyi. Atiroyi. Asi tinoramba
mabasa akaipa. Satine vakuru vatinoturira vanogona kumira kana vanogona kuenzanisa nawidzi. Sapa vanoona vakundikana vakona sekuti tavakanganisa. Handizi. Handi pakuputa bute. Rinoputwa nemunhu akaita sei? Bute rinoputwa nemunhu wese. Oh. Mugawi nasiri mugawi. Mutumwa nasiri mutumwa mufanisadza. Ukangonzwa kuti une hari yekuda kuputa bute. Uchoputa. Saka inini sarobhata ari gari. Zvakangofana nefodya chimonera chatinoputa chiya. Tiri horariya. Harine kuti uri chichi pauri kungozati ndikaputa chiutsi ichi chikandibata zvakanaka chikara chinopera. Saka ndingaonesa kuti idambudziko ini. Ukangonara rakakusunungukira tora upute uchitotaura handi mwana mwane dzinza rake. Vana sekuru vandikanganwa senhasi ndakurangarira kuti tibvise havika zvega. Harina zvakawanda bute kungotaura kwatiri kuita saiko ndichingori chetewo pasi vanotonzwa ndopa vakaenda here pasapa. Ndobva tiringuva cheteraka. Zvakamufa nemunhu kuti haatombozivi kuti bute rakamira sei, rinonhuhwira sei kana kuti rinokachidza sei. Ari kuda kutonzwa richinhuhwira zvokuti andodzamari akutonetseka pachake. Harina dambudziko. Mumwe kunyange asingaputi achitopfuura zvonzi iri bute rapa ronaka. Saka iri harina mupatso. Mumwe nemumwe akasununguka kubata bute achiputa anotaurira nasingatauriri. Mumwe kungofemba chete atosununguka. Charo bute toti rinomira pakuchengetedza, pakuvandudza, pakuvhura mhanza, pakubvisa mhepo dzakawanda. Pakungochetawo kuti uve munhu asina kureruka. Ndobasa rakangomirira bute. Rine nguva here yarinoputwa? Zvosiyana. Kuti nditi rine nguva zvogona kunetsa. Nokuti zvinhu zvokuti zvinoedza mara chachijairira chinopinda muropa kana munyama. Zvokuti mumwe haachatogoni kugara asina. Saka tikapanana nguva anogona kufa. Mumwe atokudza kuti handisina ndibatsirewo ndikangwana shoma zvaro ndichikwana simba rokufamba. Saka hatigoni kuti rine nguva dzakati. Chine nguva kupira kana kusuma kuvadzimo vedu. Kuti tine nguva yatinoziva kuti iyi ndeye madzitateguru tinotaura naye. Iyi nguva iyi yava yemhondoro totaura navo. Iyi kuti akuchemera kumachemberi. Saka ndo patingati pangaita mupatso. Okay. Tinoona ka ambuya kuti munhu ngatiti ndanzwa kuti havi yekuda kuputa bute ndiri mukombi. Ndakarivhura apa ndakariburitsa. Munhu wese anonditarisa kuti ko baba ava kwakanaka. Ya. Panorema kune vasina kujaira. Asi munhu ajaira sena zvindiremere. Pakuti bute rakangofanana nemaserofoni enyamuna wai. Handiti karinga unongodavirira pawada. Saka neno ndikanzwa ndoda kufemba ka handidi kupiwa kunzi nguva yakati chifemba ka. Nekuti zvinhu zvandajaira. Ndikaona zvokutaura nemi vanhu pamwe pacho vanhu havazi ndogona kutofemba ndichochemera rugare pamuri. Asi zvoita sokuti tafumuka kana kuti bote rafumuka. Asi ukaona munhu wekuti ari kufemba achikanda kana munhu sekuti aiwa makanganisa. Ndikangotorawo munhava yangu ndikafemba ndakanganisei. Handina kana ruzha rwandaita kana chakaipa chandonzi ndatevedza. Zvokuti munofanira kutosununguka. Inini ndinoti sunungukai pakuti. Munhu makamboona mumusha muna sekuru vachemera vanobata mudonzi wakadai. Madadira ndingachiita ndinoona sekuru vangu vachemera. Ndozvandichaita. Zvamufane bute. Ndinovimba kuti vadzimu vangu havana kupusa. Vaneni vanondida pese pandiri ndinenge ndinawo. Nokuti ndine dzinza tinoti dzinza rakapusa kana kuti kupata. Rangu dzinza harina kupata. Ndinenge ndine zvese sekuru vangu ndikande fodya pasi uone ndichadaizwa kubasa. Hapati shekwi ndavapembedza. Saka ufanhu kunyara nezvauri. Ichova nokudada nezviri pauri kana nezviri mumashure mako. Saka vazhinji kuita pamwepo kuti haisina uyo kuti takuda kuratidzana nokuti. Pane pambo kuti bute munhu angofemba zvokuti haana kuti vamwe ndionei. Kwaita mauti anoti haini here, hainini, muchemera ari pande, tozvinzira kuti vane basa. Asi pane chiremerera chavo. Chonfo nangu gara waka vanza.
uchiri womwe kono kuzvipambiri unozive. Zvakamufana kuzvipambiri kuti ndino bhema dzavakuru. Zvine varidzi vanobhema. Usingadhakwi kuti uzoti ndiye here andibve aa. Musi waunobhema vasipo tinokunonga. Saka pamwe pacho pane patinozvideredza. Asi kana kuri kupute kuti hakuna problem hakuna uri kutaura naye aiwa sunungukai. Asi yavanhawo zvekare yakudzoka. Chitasekuti iri kuti mbonyikidza. Kuti kana wakagarisa nemunhu anofinyama. Asi ukazoona mangwana tosangana kumatare. Mumwe akatanga kubata buti ari mwana akadai. Rinodzama rajairira ropa. Chotaugona kurishira. Saka andionese kuti tingati vamwe vanhu vakanganisike nokuda kwekuti wazvii. Uye hakuna nzvimbo inonzi iyi ndo ichafamba vane buti. Tese tiri vanhu. Tongoremekedza zvamunoita tiremekedza zvamunoita. Pane kusevo richinetsa kugamuchirika kuvanhu. Nekuti ngatiti takagara panapa kana kuti semhuri kuzongonzi kwaita kana kuti function yemhuri. Ndosvika ikokoko ndoburitsa nheko yangu ndotanga kuriputa. Munoziva kuti panonongedzeranwa kana kuti vanhu. Chii risingagamuchiri kungona kuti sekunwa hwawa vakandona ngatiti ndivakanoenda kunwa hwawa wangu vanongoti wow. Asi ndikaburitsa buti zvinhu zvavanga vasingazivi ndikatanga kuriputa. Panoita mutauro ipapo zvokuti vanhu vanoenda vachini. Pane kakupikisana kanoti hanzi waputa bute waroma. Kana kuti watisimudzira mhepo. Ndoshona inotaurwa nevakuru vedu kana vechide. Kwanzi wakudenha dzausingagoni kana wakutanga zvausingagoni kupendera. Hakuna musha usina munhu aiputaputa. Dambudziko rakatanga kumadzibaba edu ndakatiuraya. Nokuti vaivanza chokwadi chavaiziva. Kunyange vaiziva kuti mwana uyu ane zviri pari aitovanzwa. Vasingadi kuti vamwe vemusha vadze zvonzi hazvitaure. Ndodambudziko nanhasi riri muvakuru vedu kuti tibvunze nhoroondo yekwatakabva havadi kutiudza nokuti vane godo. Saka vakazoona mwana uyu akuratidza kuti ava neruzivo rwakafanana nerwavainawo. Ndosaka muchinzwa kuti panonzi mwana wanhingi apote hwakadi ane mudzimu uri kumuhwarisa. Zvinonzi vanozvigona. Ini ndindozama kumbirirwa itwa dzinza. Zvaunoziva wakaite. Wandivanzira chokwadi nokuti uri kuziva. Asi chamuri kurwara kuona uyu ari panhoo. Madi kungogara matiunganidza moti asi ini chandinozama musha medu munonzwai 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 munonzwai. Chavanogona kupikisa kuti mudzimi iwoyo kana usati wauya kuzondikota mausi wamumusha. Saunofunga mwana iwo ndiwa. Pamwe pacho tiri kuzvipa nhamo tega. Muri kuti muri kurova muri kuzviro yamega nokuti chokwadi chinoraramisa uyu ndikachivanza chichandikanganisa mararamiro angu. Ndigare ndichingochema kuti asi mbuya vangu vangandida here. Mbuya vangu vanoziva kuti babangu vaiva nemachira, babangu vaiva neuta nemuseve zvese. Vakatadza kundiudza. Musi unonzwa kudihwa ndaziva kwazvakatetwa. Unoziva. Hautozivi nokuti chokwadi chako uri kuchivanza. Chokwadi ngachive chokwadi. Imi muri kuti zvamunodenha zvamuzvigoni makambozvitanga mukakundikana here? Kandafandafasha. Andozvandada. Nokuti muone kuti vana vamazuvano zvinonzi zviri nani zvangu ndife asi yasara achigarika. Nokuti vakavanza zvakawanda makuva akare. Kana kuti tiri kutasa makuva kutanga ana baba vedu nepadhuza. Ari kudhirika. Kare moza kwausina zvinhu zvakadaro. Hakuna guva raidzika pasi kana munhu avigwa. Hakuna guva rainochehwa kana munhu avigwa. Munhu akavigwa tenza kuti vaitofambira kunovhunzira. Iko zvino havadi. Chavanotya kuudzwa unhubu hwahuri kuseri kwavoko. Voti wafa warova anorovei. Uchitaura ndina sekuru vangu vaiva mushavisa unoti varova. Ndiri mwana wanhingi. Hatidaro. Chokwadi vakuru musavanzira vana vanhu mukuvatsira nhamo. Kana mwana vabata mutemo musavabvunza. Nokuti imi munoziva mabati hwaraitwa mukanyarara. Kana vakasingabati bute vachipira nehupfu mukana ndabata bute ndiri kutoedza kuvatsvaga. Asi ndidzorei kana muchindiga. Kana musingadini ndichatokumbira kuti kune vakuru vevakuru vako vaputa bute iro. Kana musingaputi inda kutoritanga nokuti handina gwara asi ndinokudai.
Makamboona shungu zinete here mwana asingazi kuna baba vake. Uno manya. Achiti veduwe, hakuna anosilewe. Muma television uno buda mwana yeye. Muma radio uno, achingo dai zira. Sasho nyati, sasho nzo wakati utiango wa ndoze, ndoku uzi, iyo uyungo sandu na baba mwana. Pane ime na uya tukuome serana. Isine ino kutimundi uome sera, asindi peigwara. Juno nziwa na mazoni wali kudada. Anditazi kudada kana inji zaati buteiri. Ndipo buteiri. Ndiwa rakandi rara misi. Kana rakandi rara misi. Gagarika, varimu gomba vandida. Vaku famba neni. Makuona anguja sunungu kwa mo wazi wafuti. Makundi uze kutimano ache njeresa. Imisho ya makanga maona kutimimi nukupusa kwangu ndia vana kukana utinoku vanza kwenyu. Na makandi garisa pasi. Chii chirikune za mwana njazi yangu, chii chirikune za msukuru wangu, chii chirikune za mwana wangu, paya neda msukure. Apana, anditi. Asicha ita kutitichika kukuchende tai, mulkuti wanzira chupata. Makambo nera tiwana baba, mazitete, mazimbuya, mazisekuru, wanomira neva sukuru, ugare kulipa msorupa. Muno shiziwa. Mwona hilo inebute, inebute. Naka garapa sise yesho, hindi kisha kuti kwa pisa kao. Nishingo dai. Ndino kangani sana. Andina wanda kangani sana. Andina wanda rewe lelacha kaipa. Dambu zikondela kuti unubu kwa hitu wanana baba vedu. Kana nene mazi sekuru yedu wangwe vachu waya vesa avasi wasilala nera kanaka. Kuti wai kumbiri lacha kaipa. Kuti mwana wani ingi wanyanya. Isu hadisi kudaro, tiruku kumbiri la rugare. Nokuchenga chokova pere, nokupera kwe matende asinga gumi akutinetsa. Kuti wana kaita sezonzi wane sugar, wane BP, wane pari, inongomuka. Vakari, vatu kapukubate mudonje wachi manya. Iko nandi kandi manya andi goni, ndo na wetu kukisana. Samusemu kati nozo chaga chokuku ipisa kuseri. Takatambula kari, atitodi kuti wana vedu watambule shu watakaita. Atitodi kuti wafire murima, shu watakaita. Misha ili kupera kuparara. Nyambisi wa imi wakuru muno zati wana tegara na opa asi todi ito wa shamba todi ito kumbiri. Muru kuti siya tichimbo ena. Hamuna kuti zizisa. Wana wali kupera kuena ni warumewe wana. Mabari kacho atima guni. Alkune zati no yenda na suma wana ndotoka. Moti ano msakanzo. Makambo garabazi mkandira ila kuti shashitu. Saka pangu pacho. Ati goni kupewa na mosha. Ngati isusu wakuru tijipe mosha. Kuti tiruku taza. Nukuti muru kudarika nano ya muru fanu wakuiti. Mchita basa lukuti pfuma ndo ya murkuda, asupe nyu wewa na kwa muna basa nao. Chila hile, tunapinda mkwara. Butira, nacha kaipeni. Kana mwana utirundu kuru kanganisi. Munuwa uza, utirundu kanganisi pakati pakati, kwa ngotro utirundu, munu usibu za mida. Ndi uze zosu mkase. Nika zema simkirazu, dino tzikamu. Asini kaza ziwa, nina jiri nino shamba naro, muti ndino isa ndinoma. Mumino ndinenge nchifemba, kana zino rika wata no cheta. Ndoja ndino wana kasu kuti wakuru avana mbobiraita mati ambuzikatina wa. Ndoja pa shungu kuti wana waiti sukuti inerele wabiritu walipo. Wakuchungu mila kuti itirimombe ze mashanga. Chero kwa tabudira. Kugara mmasango wa jirewa kuti wana wana shakanaka chukutu wakatisa kugara msimbaza. Asa amu gariti msa ziri pa mati ama. Ndoja ito kuti wana wadoko wazimu wawade. Wawana tupakasacha ura ne wakayenda macho. Hakuna ngamira na. Kumukira na chere kuti unoramba kuti oho mberi mana. Nukuda kwe. Iyari ya kadiwa. Kuti jina nilepa mwano waka bara. Iwani jora dipane kushoko kwa hitu. Kana kutipane kudaviri ya magu. Kwa unufa nosu ita jino jizi. Jino jizi. Jino ndi oho potia kwa ndio nosu ya jizi. Tia zile. Panorema. Saka ndio kumbiza tibute ili. Musari. Waritanga musasia. Kana laku warisa wa masia. Oba vunza tumunode. Pamanu nadadza wa kuruga. Tuzichanga uputa. Puta uchi wawuza kwenye kungofemba. Wawuza kuti irino shoresa. Uyeruna ita kutitive wano wakafumuka. Asuna kuda kumabasa mcha bata pandiri jana ndireme kezu. Hakuna muna ando bata buti wakafumuka. Kana chiri bata no mashu. Mashiti. Unofana uchori kumbirira buti irori. Mchona nchiri femba ndona utumundi tira wa ishine. Usutula kushu ufimba samu kwenye zati wa gara wakari suma kwa kwa kwa.
ngatiti ndinoenda kuchechi ndinonamata nevamwe vangu taenda kumusangano wechechi vakandoona mbuya ndakuriburitsa ndichiriputa zvine chimiro chakanaka vanoti chii vamwe vatendi vangu ndoziva kuti pane vatendi vakuona programu achife chakaputsa ukama chokwadi achife chakaputsa ukama dambudziko rinoita pamba chimuzopingwa kana mukanganiswa muri kuvanza nandigone kuvanzira kereke kerekechi ane mudhuru asi ichikamwari kwete kereke kana mufundisi wako nokuti kana iye akaramba chikuumbidzira nhema dzako dzauri kuzvivanza kana denga racho hauri oni buda pachena musi wokutendeuka kuti ini mwari ndinomuda asi angu mabasa ndeaya andina chakaipa kana vakudzinga aiwa kune vane rudo vanokutambira nokuti kanawo ukatungamira vane nhema newe uri wenhema tungamira vechokwadi usasvora zvakararamisa mumunhu zviremekedze sokuremekedzwa kwaunoitwa wakaziva mwari wakanirwa nyasha indikaziva vadzimwe ndakanirwa nyasha tese takafanana saka ndiona ndiinara zvinoti mukereke musatarisana nokuti kuseri tikapinda matare munenge muriko nemune muri pamberi nokudzana hanzi nhasi ndariwana gare uchingori pachena kaupute shoma shoma tarisa kurumidza kuberi saka ipapo musatya kana mai musina kuvadza chokwadi kana pana mai mufundisi kana mai mudhikoni vadani muende ndimi munozana zvigaro zvenyu zvokumakereke uvaudze chokwadi hama dzangu ini mwari ndomuda vanokudzidzisa mutemo kuti izvi ndazvinzwa asi iwo zvaunofanirwa kuita unovanza kana kuti unobuda panze unopfuta wodzoka pukuta vakuudza mutemo asi vakuziva chokwadi nokuti mumwe musi vadzimu vane manyemwa vanogarika vodzvewa muri kumberi kumugodi zvakutozonyadzisa asi vanongoziva kuti ava mai avagara vanokubatsira kwavo vakanamata asi vanoziva pane zviri pavari ndizvozvo nokuti simba iri nesimba iri zvakangofana zvangosiyana nokwanzi mudzimu uku mudzimu unoiri asi midzimu isi nokuti musika vanhu akatendera kuti pave nerimwe simba rakamirira seizvozvo nokuti ndo vanokwanisa kudzosa mweya yamadziteteguru edu kuti ikwanise kurapa kana iye musika vanhu asina kuzvitendera chero ndikaribata botera ndinakubatsira asi naivo ziso ravo rinenge riripo kuti chiina unorangarira musha wako saka musasvora pamwe pacho nhau inorwadza ndeimwe yokuti nhasi ndiri kunyengetera ndiri mukuru wekereke vanozikanwa munhu iye akafa akaita makore mana mashanu akuti netsa anoenda pachana chakadai chitokotoko kutaura ndini joni ndauya hataina mata asi ndada kudzoswa mumusha asi waivanzira vachitokanganisika sazvinzwisisei kuti zvinhu izvozvo zviriko ino ndokurarama kwatiri kuita variko vari kutodai saka musavanzira vana imi musavanzirwa musabvuma kuvanzirwa garai mune chokwadi nhasi ukasuma ana vadavira ivi mangwana unyengeterando uchiona kuti nzira imbiri yako ndeipi kuno mangwani musi wandakangobata bwite ndakabva ndapora ndakaita makore mashanu ndichingori mumakereka zvinokora sazvo reve oda here kuti ava vafundisi vese vanga vasina simba kare mwari anga avafura te asi inzira yekunzanzi tarira kwawakabva vakuru vanu zvaanoti natsa kwawabva kwaunoenda usa wada kunatsa chechi yawaona nhasi kodzinza rakakurera varoi vachikushandura vachiti vakatadza kukudya vatadza kuvafunga chamaakugora kupedzera shungu muchiita basa rokutenga matombo muchituka vadzimwe siyai mudye mari dzenyu siyai hanzi ndavarangari memorial day yei uri kurangarire uchiita faro chauri kurangarira chii uyu uri kumutuka ari kuita zvebuda iwe uri bhizi kutenga matombo anodhura tadza kupa mburi inenge ichitambura vana tadza kuenda kuchikoro handi vadzima vacho rovatuka vazonakira pakushongedza rinda vade kubvira pamavambo kwere kuvadira padenga tenga maruva asingagumi unoti vachada kuone uchivatuka vanatsei muchivaremekedza kwete uri kuseri mukuvaipisa kuseri munovanatsa budai pachena sarudzai chamuri kuda mufamba neichocho kwete kuti nhasi unotarisa kuti hanzi ndoda
ndoda dombora kakura rakanaka chaizvo. Wachiti vana sekuru vangu vanga vashata vairoya, uri kuvafukidzira kana vairoya. Inhobo munhu iyeyi mumungwariri. Asi akagara buda pachirandirwe chivanhu muri mikedzi. Wati ndaenda kereke nazovarangari, wazovarangarira sei wachiparidza kuti mweya madzinza. Madzimbuya akafa achida kudzoka. Kwaada kudzokera chakaipa. Ande kutozochengeta vana vako vari kubara ivava. Saka pamwe pacho ngatifunge tisati tataura. Zvinogona kutibatsira, zvinogona kuti tikure, zvigoita kuti tikomborere. Varidzi ngoma vachigadzirira kuti mutipe kamwe kambo. Ndoti muzodzoka mbuya mudzidzisa vazukuru kuti kwaunenge uri kuko kana wakabata kuti unogona kudetemba zvakadai uchitaura kumudzimu yako. Zvimwe zvinhu zviri kukusunungukira nekuti dzimwe nyaya hadziri kuti pese pausangana nematambudziko uende kumatare unobatsirwa. Asi kutaura kwamamuchita kuti bute rinogona kukusunungura. Bute iri ambuya, pane kwarinotengwa here ratingati iri ndo bute rinoshanda kwatiri vanhu? Kana kuti ndinogona kungoenda pese pandaenda ndichingonotenga bute ndigozorishandisa zvimwe zvese zvandinenge ndauti ndirishandise? Ipapo ndingapindura ndichiti vedzinza rako havana kupusa kazhinji. Vane kufamba vandokunongedzera pakanaka. Kune vamwe vakarombera kutengesa bute, vamwe vakabatira mishonga kuite kuti ritengwe ive nevanhu vakawanda vanovapfuma. Saka kazhinji usati wabuda mumba unovaudza kuti handisati ndoziva kuti ndori kuya sei. Uye nyangwe ndikada kuri kuya handigoni kutorema kana fodya yacho. Asi ndapotera kumadzisa hwira pari kukuya bote. Asi ndinangisei pane bote rinonaka ramunoda iye risina chipomera. Zvokuti kunyange makambona kuti ukafamba uchida kutenga unotodarika bodeka. Tungati apa ndobva ndabata. Unoramba wakamutarisa munhu yekusvika wasvika parozi ati apa ndopamusha. Iro chairo bote rinonga chidiki ndichitsvaka. Mwoyo wako unoramba kunyange handiti unosvika tiiti mbotipewa timbonzwa kuti rinodii. Pandinongodai ndoti harisi unyatsoita zvandoda. Hava kudzingi, hava kutandanisi, hava kubvunzi nokuti vanoziva. Wotonzwa kuti rirarama nini. Rimwe vakaona nzira ngona kukuitisa maronda mumhino, mwaugokachidzwa mwaugo. Saka zvakawanda nzira dzokuti tarisai kuti zvandanzwa izvi zviri kutenderana here nezviri pano. Noti vese hazvinhu vatotengesa bute vaya havasi vegawo. Mutoro nezvekwavo. Saka onai kuti midzimu iyi yanzwa nani. Zvinobatsira pakutenga kwako. Mbotipa one song ambuya. Muzodzoka mudzidzisa vazukuru venyu kuti zvaungaiti wakabata bute iri kupi kwaunenge uri kuti zvinhu zvako zvekutambanukirewo ndezvipi. Izvi hazvinei nekuti uri kuroyani, izvi hazvinei nekuti asi ndezvemhuri yako iwewe pamwe nekuti zvinhu zvako zvese zvekusunungura. Zino ma munasave mundo. Thank you.
Ndakambosangana nemukadzi nemurume vana vakanga vakarambana asi vachigara pamba pamwe chete kudai vakanga vaine kufungirana nekuti mumba mavaigara mumwe nemumwe aiti ndiri kuwana makamwai wabute mukadzi aiti murume anobata mushonga murume achiti mukadzi anobata mushonga mumba imomo maizowanikwa makamwai wabute asi vese vatu vairamba kuti uyu achiti handisinda mwaya uyu handisinda mwaya tingatibuterai mwoyo wamumba umu zvisinei nekuti ndiana airi mwaya chinangwa chakanga chiri chechii rakanga rine chirevo here chekuchikidzira munhu kana kuti bute iri rine zvaraiiswa kuti rirwise kana kuti rikanganise munhu kana kuti munhu airiisa aiisa kuti kana tiri kurwiswa mumba munomu ndigare zvakanaka zviri pakachiwandei ndokutsanangura kana kudavira kwandingaita kuti kana mukadzi agona aibatwa mushonga kuti aite kuti ombarume yake idzikame kana kuti imuone achiyevedza kana tichiti kubata mushonga hazvirevi kuti ndiwakaipa pamba chino ngwakatoonakwa pamwe ndikuzvishamba pamwe ndikuedza kuti mumwe wangu andiono semunhu hausati wava nechakaipa kumberi murume wo paanozviona kuti aiwa zvenge achiudzwawo pamwe ambopotera kumadziseko nzi enda uno mwaya buite zvese zvichafuna patotanga kugwidzana kana kuti patonetsa kuti uyu ari kutya kuti bute uyu ari kutya kuti mushonga pava nemakakatana pakurema asi munonzwana namukangosobotirana pachena andiriyo rit tobvoisai bute pasaidi ambuya pane vamwe vanotiponera vachibvunza kuti nai inini ndinonzi
ndine mudzimu. Zvingafambiswe sei kuti mudzimu wacho ugadziriswe. Dzimwe dzenguva ndovabvunza kuti imi muri kunzi une mudzimu. Ko bvunza kamubvunze iyoyo kwawakaudzwe kuti une mudzimu. Wobvunza kuti zvandinawo next stage anofanira kunge ichitorwa ndeipi. Vanobva kuti handina kuzobvunza. Saka ndikavabvunzire kwamurambo kuti ngatiti munhu afamba osvikaudzwa kunzi iwe une mudzimu uri pavuri kana kuti mudzimu womusha kana kuti mudzimu wechii zvinenge zvabuda mudarimo. Zvaanofanira kunge achizoita anzwa matarewa iyo ndezvekuti chii? Anzi mbiro mbiro dzemhanza ishosha. Shora kuti shosha kana kuti mapfeka ndo anotanga. Vapupuri vangapupura asi iwe muridzi une zviratidzo zvinotanga kuoneka kana zvaunotanga kuona. Kuna kumwe kubata kwatisinganzwisisi kunyange tikaswera tichibata kubata ikoko. Asi ndinoona kuti pane chanditungamirira. Pane kuziviswa zvakavadzika zvokuti hazvireve kuti unogona kurota mamusha kuza nhingi akadamira akadaika nhingi ari kwakati. Asi ndinotanga kutsvaga nokuti sei zvadai wava nechekutanga. Chepiri ndaudzwa ndine zviri pandiri zvakawanda. Ya, izvozvizvi. Tizvatira kunyatsa. Pamwe pacho zviri pandiri pamwe ingozi. Ratodzoka. Pamwe chikwambo. Chinoda kutodzoka semudzi. Pamwe pacho imhepo dzongonzowo wese upangofamba dzechingwa dzinamira. Bvunza. Chii chaicho chaicho chamati chiri pandiri. Handidi kungodzwa pane zviri. Zvii. Pamwe zvidhoma zvambuya zvakachangokuenda. Tsanga ndiye chokati ndotenda. Haukutenda. Pamwe pacho ngatinzwisisi sori zvenyumbu yavanotaurisa asi aiwo kutandara. Pamwe pacho unzwisisa. Ndoga ndakadza kuti usangodavira kana usati wagutsika nematare angu. Unongoti aiwa kakonesa kuzvii. Aiwa sahwira. Hanzi vakaona navashayani buda udi. Uyende. Nzwisisa mavambo. Ndauzwa ndanzwisisa. Ndozvipawo nguva yokunosuma kunana Samanyanga. Kuti ndapotera. Ndinoenda tsvaga chokwadi. Uya muchipupuri. Vanouya handi varipo. Handi kwanzi kune zviripo. Zvinouyazve. Zvonditi aiwa. Rimwe rinototsinhira kuti rarehwa nasahwira. Iroro. Ndaona kuti sahwira aite zvakati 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 zvakati. Takufamba kani vakayamwa vakaguta. Mudzimu haufani kuita semwenga. Wouti ukambofugura kudai fukuriye wobva wachifukidza. Kana wafunga kufamba vai kwandobva kune hutu. Vanotouya zvamazviro kwazvo. Saka ipapo panzwisisei mopabvunza. Kwete kuti pambacho kungoona kuti vanhu vangoona kuti vakango unoshavavo wangu ana pfuma tonzori zvepano vati pfuma ngaikanga. Ikomborewa kuri ikoko. Zvimwe zvacho zvinonetsa zviriko zvinhu zvakadaro. Panomwa kuti akakomborerwa asi kukomborerwa kwabva kune dzinza rokuti akagara mune upfumi. Rinoramba richitandara. Saka vanomudza kuti ndangoita zvidiki. Asi pamwe pacho zvekare haisi paunonzi une zviri pano. Haisi nani kubatsira nyika yose. Pamwe richangoitedzwa mumusha kana pauri. Tinzwisisa. Kwaita pamwe pakuti nyango zvikanzi zviri pazvifi zvakakuma kana zvakataura kana zvakatsanangura. Nokuti vari kufamba zvakasiyana. Saka nderimwe dambudziko ranetsa. Sevasingataura. Asi dai wangu achinetsa kuti vakambotaura. Vakazonyarara. Pakunetsazve. Saka pamwe pacho ndazvinzwa ndinovabvunza. Unovabvunza munoita nezvei. Vanokuudza. Baba pacho tiri kuremedzwa tiri kupihwazve tisingaenderani nazvo. Indonzi ndibate ngoma ine handizi inorogwa sei ndikangorova mumaoko zvino. Handiti patopesa. Munoti pandakangondichende fuko rakangodai. Zvakabva zvandiome. Vabvunze ataura ndakumupa mhosva. Asi dzokera nedare nokuti watumwa unodzokera nemhindu. Vazokupa wakuchiwana kusimudzira vachienda kumberi. Tiri ipapo zvekare. Vanhu ngatipanzwisisei. Hanzi zvinani ufambe zvishoma neshoma unodi unosvika. Usamhanyisa kuti nhasi zvandatopinda mudare rambuya zarura masango mudzimu wangu watobuda kutaura zvese zvaunoda. Mangwana ndienda kutora pavachandiona musha mangu ndavaurai vese. Handa vakanganisa. Mwoyo mukukuti wangu ndikaudzwa chikwadi chanovada kuvarova. Mudzimu aidaro. Kufamba kwemukuru unofamba pore pore.
kungato kupa mazwi ekuti usume kuti musha obatana. Ndiri ipapo zvekare ndiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti kune vana vakaramwiwa kana vakarangwa asi vari mumusha. Azvireva kuti baba namai vaparadzana munzwisise shona inenge agona kutaura. Asi ndiri kureva kuti ndinometa ane zviri paari. Asi ndaedza kudza vakuru varamba vati wakazvitsvaga muHarare. Ndezveikoko kwauri. Hanzi haurase mbere kuno kuda kwokufihwa. Vadzimu vakamboya vakagara mumafudzi. Ndivo vaucharamba uchipira uchivaudza kuti ina handigoni kumira mumusha ndewenyu. Hamuna kuyazondishungurudza kana ndisasa mugwenya. Zvamakauya muchindida, muchida kuti kune mahwe amuri kutaura kumadzisahwira. Munoda kuti ataurwe mumusha. Ramba uchivasumira vanokuda nini. Asi paunosuma wadza kuti kune mhepo dzinopotera dzakaipa kana dzakasimuka. Madzisoro ndikwanise kuwadzana nini. Nhasi varamba asi mangwana vanokutsvaka. Zvinanotokumbirira kuti uyu tinasho wanyanyonetsa. Ndodi indambomupfavisa murimi. Imunozama taurira munoita ni asina handisi kuzokusiyai. Kusvika magadzirisa nhawiri kunetsa. Vanodavira. Saka vachiita mwari vatoramba ayo pane pavo vanomira. Kautuma ivavo vakamboya zogara pauri. Pane kutaura kwavo. Kana kune kwaunotozonoita urwere kana pane kwaunonopotera unoti ndiri panani. Saka musaora moyo, ndinokumbirisa, musaora moyo. Musazviramwa vamati zvinandife. Matambudziko akawanda tokusangana nawo iwayo kuti tiri vana, moyo yedu midikidiki. Inotoda kudzoredzerwa. Mandarati zvamaramba kundidavira. Nezvenani ndife ndashungurudzika ndinoedza kuvaka musha zvongonzi tambogadzisa zviri pauri. Saka zviri nandizorore muri kuregerera vana venyu vachiparara muchida vabereki. Ndinokumbirisa vaine moyo wokubereka. Vana vazhinji vari kuzviuraya. Zvokuti zviri kurwadza nhau dzatiri kusangana nadzo takagara mumatarise. Dziri kurema. Zvakaoma kuzofambira chitunha. Asi ari mupenyu maitadza kumira nemunhu iyeye. Ivaine moyo munyoro zviri nani kana musingazvitambiri munzwe nhoroondo iri kubuda pamwana. Kana iri yakaipa inobviswa wani. Mumubatsira kakukatanura. Zvinobatsira pane kungomusairira kuti ndiwo wakazvida. Asi pamwe pacho dzorai moyo yenyu. Dzorai moyo yangu. Kwenyu kuda kuchengeta vazukuru vakasiyana siyana. Zvinonyadzisa zvinonzwisa tsitsi. Mukagadzirisa. Nemiwo munodya, nemiwo munogareka, nemiwo munorangariwa. Kwete kungondiye akazvida kusikuda kwake. Chinokonzera kuti munhu anogona kuti hanzi ari kubudirwa nemudzimu. Unzi mudzimu uri kuuya asi hausi kutaura. Pamwe ugotobikirwa doro, ugotadza kutouya, pamwe ugouya asi ugotadza kutaura. Chii? Ndopandati asi mudzimu yese inotaura. Ehe, sei isingataure. Kaibva yanzi kana pandinoenda famba ipapo. Ndobva nanzi mudzimu uri kuuya pauri hautauri. Ende iwe sewe usingatauri iwe uchinzi mudzimu unofanira kunge uchiuya usi. Kune mumwe munhu anorotswa kana kuti kuripota. Okay. Mudzimu uya uye uchigaudza. Alright. Ndatongogona ngatanga ndikonzera zvakati. Makope chete. Kwaita momo kuti akagara kuti ati anoona mavisions. Anonzwa naike chitaura zvekuti enda chitotaura chinhu ndiri kutaura chipindura nemi. Anongora kuti kudzai nhorondo mese mugopedza but ana kubvira agaudza. Kuna kutaura kweana. Kuriko kutaura. Kwete mauti hana yake inomudza zvakawanda. Kwete mumwe kuti mushavi uyu mushavi atombofe akajova kuti enda kusango rakati. Chaka akangobikirwa doro akamwa otongozvodza kuti aya chisarai muchimbomwa ndibobuda. Kutoona kuti iye akafa kakura nini. Kwoita mumwe kuti mudzimu uri mumusha. Uri kupanda kana kuti uri kurayira vapwere kubvira kumashure kwakabviwa unotaura. Kwoita madzitateguruwo mamwe ari kudzidzisa unotaura. Kwoita mumwe kuti wakamirira asi mudzimu unobatsira vanhu vese unotaura. Kwoita mumwe kuti wakamirira vanhu vese. Munhu uyu anongoratidzwa mishonga. Haagaudzi. Akatoda ndiona makwenzi achiuya. Kutoenda unochera utobva nenzvimbo. Saka pakupembedza pane zvakawanda ndopandatanga kuti nhau haisiyo kutaura chete.
Mama na kuti aragotaura zvisizvo. Chikosumudza mhepo zvekare. Asi ndiri kungoti inouya pakasiyana. Ndopandati unodzokerawo vabvunza. Munonyatsoita zvipi? Mumwe anongobikirwa doro sezvimusha utanga tosimuka. Asi hapana wambotaura. Panongozanda vanorota. Kana kupunguzopupuka. Sama panzwisise. Saka pamwe pacho musanyanya kuzvidya mwoyo kuti sei tadai usina kutaura. Kana ukanzi unotaura. Asi kwaita pambo kuti unofanirwa kutaura. Watadza kutaura. Pane zvipingadzo. Kune nhobo dzinotoziva kupinga midzi. Kwaita vamwe anotoziva kuti uri kubudira panani nhingi nhasi aubudi. Pese apo waibuda murumasa waibuda. Wangosvika zvaro taungana semusha. Watotama. Zvino zvimwe zvacho zvotokonzerwa nevanhu. Koshatiko zvaindepi saka vanga vachinditaudza chiva. Chero kunoedza kundofemba unotodza marara kudhaka. Watoona ndasara. Kwani mambacho pokuti pauya wakaipa. Ari kuda kutsvaga kuti zvirapa zvivi vanogona kudaro futi. Vanokurasisa. Iye mudzimu ndazongoipikira zvangu tirauzovhara nenyaya yekuti pane midzimu yevanhu inonetsa kugamuchirika kuvapenyu. Ndichipamedzaniso kuti unogona kunge uchizikanwa kunzi Robert unhu hwake maitiro ake wakanga usina kunaka ende rakanga riri rombi uchitoshandiswa semuenzaniso uri mupenyu ugopa zvakare vedzinza vagofamba vachitotaurira pavanenge vachiti iwe usazoita upenyu hwaitwa naRobert ari rapa rakafa riri rombi. Nekufamba kwenguva mudzinza imomo dzitanga kunzi Robert akudzoka semudzimu. Vanotanga kuti iri rakanga riri rombe ari mupenyu achitadza iye pachake kuzvichengeta. Nhasi akuya semudzimu onzi mudzimu wo. Wete ipapo patokanganisa. Zvakangofanana nanhasi kwatiri kurarama. Kuti mudzimu akasagadzeswa mune anotambura anodzoka. Chakaita Robert ave rombe uyu makatadza kumugadzirisa. Ndopandamborati vanhu vanga vachitoziva chokwadi. Iye anongoti havachagadzisa vana kuita sei. Vakuregerera hausi rombe asi vaita kuti iwe uve rombe. Asi neshungu yokuti wakafa uchitambura paunouya. Munhu anosimuka nokuti uchave neshungu yokutaura uchiita sekuita sei. Nditika chigogadziriswa. Nauya ata kuti tiitezwa nemidzimu ine hamusi kuitambira. Hakuna munhu angagona kuzviitira zvesare ega. Pane panotodawo vedzinza muchitsinira. Saka pamwe pacho musatanga kunongedzera urombe makakanganisa mwana. Chaita kuti adzungaire dai makachigadzisa asingadzungaire. Zvafana vana vamazuva ano nokudzai kuti ndiri kurotsa ndiri kuhwara. Zvanzi akakuri kuhwara kunopera ende munonamatira. Zvora ndandisina mbobvira ndakaenda. Ndokuma kuregerera. Uzinzwa kuti munhu akafa achizvimba duko munozvitaurira. Muchizani makandiregerera. Munhu yakudzoka kwake inouya iri shungu. Dzimwe shungu dzacho dzogonazozvitsa nepasei. Kuti makandirega ndichiparara. Asi maiziva kuti raramo yangu inoenderera kuti. Gadzirisai nguva nemukana zvichipo. Kuti zvimire zvakanaka. Handiti. Mubvunzo wangu wekupedzisira mbuya muzotipa kambo ndewekuti zvakare. Ndokunoona mambozvitaura kwekutanga kana pakati. Tiri kuita kune vamwe vachaita se vari kungotibata pai panguva dzinei. Chinhu chinonzi bute chinhu chinoshandiswa here muzvinhu zvakaipa? Zvakaipa mabasa atozobata. Okay. Regai ndipe mufananidzo wangu. Andinozikana nokuputa bute. Ndikazonoromba. Ndita sekuti bute rindora rakanganisa. Okay. Asi ndine huipi hwangu hwandagara ndaita. Wazoita kuti bute rizvibe. Asi iro pacharo harigoni kupesana nemunhu anobata chakanaka. Okay. Asi kana une chipomedzero kana kuti une shavira kaipa nemunhu webuta munzwa. Nyango mukaedza kuda kusununguka zvinenge iyi. Kunzwanana kwacho kunotwa nemakaka munotonetsana. Nokuti izvi hazvidiwo tsvina. Usamizona kuti kunyange wacho anonzi akaromba achiita zvebute magoma akanaka. Pane pazvotozopokana.
aita senzira kuzoshandisa izvi asi huipi wanga hwagara kwatova saandigoni kuti bute rinonzi rine chakaipa asi kana wakaipa ucharuona kuipa kwaro unotokwisa kana kuti vadzimu ndi ndo vanokwisa ndo kupindura kwandinga ita andirika no pakanaka ambuya movhaira zvikuru venyu nekambo asi sekuvimbisa kwamaita mati muchaita program yekuimba indangomirira kunzwa muri kuti uya tiimbira vazukuru tinogadzirisa mukomana sango sango kani sango garandela sango atimuka nindorema sango sango kani randiremera sango shangamire nindorema sango garandela randiremera sutse ikwakaenda vamina urombo garandeka sango sango kani nindorema sango sango kani randiremera sango sango kani nindorema sango sango kani randiremera sango thank you.
For these and more stories, tune into Zim News BTV with Robert Tafumanei.